Ndakangowa vhiri kuti pau.
Mbuya, dazi mwamuriti varachobo kwa murome dongi kudai, dongiri shinda uko, richisumka ina mnenga kudai, ngoro ishi tibikira kudai, njiva, napoche kwa mpangara mbuya. Wapachikoro uya, mwinyama wandaka ita. Eh. Reskuru komiti wangu waichi wa mground mbuya ita msangana wawo. No mandaka poche kwa mtuwa wanga wakire pasi pao. Na iwe. Munozi wa, wano wakari zamene, wana reskuru wakari ita kutatufandu kudai. Kuri zamene. Wachitiza, wakutishikoshi, kwa shaputika shisha jiko. Saka, waka suwata anisabu kwa poche kwa mtine, nengoro. Eh. Mpangara uya. Eh. Shika saka sabuku. Tuma buru sasee mtu. Laja pashikoro apana. Kutibadini aa. Sinyoro wesi kuru komiti ndi waka sitoti shake hai. E zanoroto waparume ngati teme mtu. Irindirimo. Warume mzati mamotu kumaza uganza. Apana sumo zingaya tatoto tema mtu. Saka mtu waka temwa ndirimo. Nengo hosha mkira kwa kadero. Ize zima fraki samsana oso enemi wa. Kamitero wa nema o. Kaini sukure miyazo kona o. Chua, kosa yuko, miwe. Mungayo sanduza zamiwa, ye ni kati. Haa, baba shata ya maa, ayuwasha. Niangwane, mi mchinyanya sabu. Eh. Joko duburu mea mkuru, unaita kompotisha nu. Ne, bukalana wana venge huya. Ha? Junombo uchi wanu kwa maka mira mkoro. Muchi itoka, sisa na shitoku. Papa shata. Haa. Nukuti shinwane za waka zamu na kwenye. Muka atituma kushigayo, ndika nonoka imosha. Ndika kasira she imosha. Hmm. Saka hai. Ah, si, ah, on va roca sur Chanta Saki. Ah, on va roca sur Chanta Saki. Ah, papa, comment vous avez dit? Vandage, je ne sais pas si vous avez dit que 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 vous avez dit Muna nyata kuziwa. Kuti ini varazipi. Mm. Nomirume wenyu, the late Joram. Tangatiri bande ne burugwa mle. Ai, sokwadi. Tangatiri mukombe ne shirongo. Mm. In fact, kati mukombe ne shirongo ndru kurerusa. Asikuti tai na ticha. Antichi kaa. Kuri yana kwedu. Apana, singa zvizili munusha. Ai, wa, ai, kia wira na singa iti. Ani, usinga zvizili zvakadaro. Ende kushata kwazvo ndoko kuti vanhu negospel dzavo muno murai muno ka handi zviti vakaita sei vanga vatotanga mashoko muno iko kuirirana kunoita jora muyo na varazipi mukati hazvizeno zvideno kushita sokuti otherwise ivo vanoto chinjera vakadzi korebwa kuti ini varazipi ndotora nanemi iye murume njoramu otora na mai rumbi kumbako vanhu ai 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 Mano ana ndishurira here ini? Eh? Zvokwana vanhu muno mutsa chiva ndishurira here ini? Ndikadana ane mashura akaita semisa bhuku. Mashura ndapi? Ah! Ndozvandisingadi izvozvo. Vanoda kunditairira. Zvino zvisine asi isu savanhu rume zvedu takata toronga kuti kana vanhu vaida kuti jairira kutaura zvisizvo kuti kwai nhandiyo zvakazvakazvakati. Tozviita isu. Takata toronga kuti zviite. Kuti ini titorane nemi iye atorera mai na mai rumbi kumbako. Sino rufundo kwakazongozoita hagunobva kwatora munhu vamurume wenyu wafa. Unoona kuti mama aronga zvinhu zvakangwara ipapo. Kukufa kwamurume wenyu kwakandigwadza mani. Wakuti kana shuwa. Wainda here hama yangu wainda. Haya. Sino nembuya munoreva kuti iye bururu wangu uyu mume wenyu asati afana. Rimwe shoko rakambokupangidzai. Muchireva mairana nei? Mairano ne estate yake kai naka yake naka yake yes. Muchireva kuti pane zvose zvatakaita pane chatakaposha nei kana pane chakakanga mukwa aiwa zvizvo zvindoreva ndikuri kuti isavanhu rume kati nema mashoko tobwereketira naka isu ini pane zvakandudza zvakawanda ndoromera ni nyaya zvinaka naka yake izvi hey, naka eh muchireva kuti pane zvose zvatakaita pane chatakaposha kuita here kana kuti pane chatakakanga ma azvisizvo Isu savanhu rume, tine zvinhu zvakawanda zvimwe zvinobwereketera naisu. Mairana nezvinhu zvedu kuti kana zvikazodai zvozodai, kana zvikadai zvozodaiwo. Wakati zvikazonzi kwai hai ndai kwai hai ndafasawira. Handidizve kuwa kuti mukadzi wangu kwai hai wagagwa nakana baba mukuru, baba munini, vatete mbuya mwana hazvanzi mwana ani zvake kana ani zvake. Handida hangu. Papa, murevi nema. Andi mnozwa. Ai zvo vakati kuti ndazvi. Andi yapi buya. Ai, ndine mai papo. Ndoda kubudzai. Saka
imi apana zvino zvakazombotaura kuti pamusoro pezvi zvakakuta izvi pezvi zvakandudza izvi apana zvino zvakazotaura kuti ndina pandicharangarira ini shuwa shuwa ndichina manje ini wakandudza more than on top of that plus over penya iyi yes wakandudza kwanzi sawira kuvhara zipi kana tikai kwa inda inda ini iwe kovigwa ini ndiwe chete one out munhu one wakakodzera kuti kazvikazosvika pakuti kwa hai mukadzi wangu kwa hai zvanzi kwa hai wada bonde iwe one out ndiwe wakakodzera kupinda naye uchibhigwa imi unopenga here vhara zipi eh iwe kana dai wakanga uri munhu unoziva chaiko chaiko waka ii waka sumu kapao fi papo paka zarava mu waka taura mashuko ya mfi mbia msata songwa na mdoko imi ndo wende kwa nobea sumu kapao pasi yuna rao paro fupaya basirivani mota zaka paka wakuma baza haka paka wakuma natia sharava na mbia washa mabururu na maramu na maramu shibu ndo sumu kapao ini nda vila wapalo sasa wila vara zipi nda kaya na buru wangu chitu nao yata hapa kani kazi nzikuwa ya nda fani gotura mkazi mbia na mafendira ya maita ya shaita shibu basa rika na angari mashuko ya mfi Emi, zemu fia zvihlisi kutaura chiro dai ndaifenda ndezvako zvende. Ndaikofenda ndazvihwachisa. Hambia ndakaremegwa pa. Kuti machifende, ndomukanda kuti rimwe zvishoko ziguruga. Mofenda zvemo zvoka zvinopera zvishoko ziguruga. Nemasare, mashoko ifahlisi mhani wevhara zipi. Ungade wakangozvitaura ipapo. Bvangati ngoti pakaposheka. Pakaposheka hapo dai ndakavhukira kuti handirambi. Asi shoko mari hwa zvisaka todina mbiya. Nyaya iripo ndiye kuti mashoko mushakabva. Nokuti mbiya kutaura chokwadi pamberi pamwari handisi kuvatani. Ndakunetwa kuhope nemurume wenyini. Kunetwa kuti kudii. Kungoti vate vate. Woto byako hope kwandiri. Naisawira wavapapi. Naisawira nsata muza mukadzi wako. Nsata zvokutama ndiwo todero. Ungoti vati vati kudai wavapapi. Ungoti vati vati wavapapi. Zvanidesa kuti. Varadzi kusada kundirwa. Kwazvaka? Eh? Usada kutongondirwa ini. Ndozvanisikadi izvo zvaini. Ndogokwa. Ukuziva? Eh? Ndazviziva kuti ndozvanoda kundichaka. Imi masoko musakabvuka. Unoda kundirwa sapedza zvomashoko emusakabvu zvaini nema zvako? Ukuziva? Ash. Hausvade varadzi tiwe. Oh. Imi. Chikara bwaire chi? Chaizvo. Kausina ndikupame futi. Ah, zvoka ndikupame. Ndakumene chokwari chokuti munga, munga mbemvira chikara bwaire chakadai ini. Unoshamisa iwe. Chaunoshamisa chi? Wakuda kuti jaira mukadzi iwe. Enyada kutaura chokwari waguta kunyagwa iko. Une chokwari chokuti ungaripira kumeseni. Kunyagwa nani newe. Alright. Make sure zvomurukita izvi zvinoita kuti tigosongana kumberi kuchiwiri ana. Nokuti makanyoresa here kumabagwe nokuti zvona uchisa munuka. Make sure action yako ita kuti mberi kotosongana uko. Zvizona kufambira. Handimana uhisa. Makanyoresa here kumabagwe kuti ndazo kuvira vana. Basari izvo kunyoresa kana kusanyoresa kwangu. Zvine basari newe izvozvo. Wo. No problem. No problem. Hazvina kushata. Nokuti iko yewe mboni taurira ini. Iwe 5 years dzavapo dzibotsi piri tatu dzine richine shanga. Urikurarama nei wemurume wakafa iwe. Kurarama nei kukuita sei? Unorarama nei? Unorarama nesadza. Unorarama nesadza ini? Sadza ndo murume wako. Sadza ndo murume wako here. Murume ndiye anorarama. Unoronda pabonde resadza iwe. Unovata nesadza iwe. Manje kavafunga kuti vhara isuka. Takavhurika kuti vhara isuka na vhara zipi. Iko noti cha deploya youth makwenzumu. Vane vachoroda kura zvaitika here makwenzimo momo. Endo kangobatwa uri kupinda patai ndoda kutaura chokwadi. Muri kupinda patai zvokwadi ndokutaura chokwadi. Madhire nyo munoita takamaona kudhara takutokuzivai ende besides iko kandaka kutarisa kudai unoti uri mukadzi here iwe kandaka kutarisa kudai chingashamisira pauri hapa chii kauda kuona anonzi mukadzi come to my house uzoona mairumbi anonzi mukadzi chaiye kureva kuti ane chi twa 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 what a bag of mosquito and bones like you ndaitotamba zvangu newe ini Iwana funga kuti kana daenda ndango kuti oh wairamba iwe. Ye? Ndati. Kana daenda ndango kuti oh wairamba iwe. Paondo petu kutaura zvoti zvoda kuti vanhu vacha chitaura navakadi vakagara pasi. Zvina mwana wako kuhisa mbiya. Haida zvava kuhisa. Haida zvava kuhisa. Eh, vanhu vasa mazinga kuhisa. Anitika. Nyaka ta sei. Eh. Kana wati kwano munhu wakata sabhu kuno fanga wako wachiremera chacho unazo kuti hazvaita. Ndokuti une ato ndyandiwe. Ah, ito kwazvo. Kutoitira imi imi nemai yacho kuti kodzi chimori dzi zvine mbiya. Ah, dzine ngukura vacha zvine vafara. Ah, mbiya. Kwacha. Nhumbi dzanga dzachena izvi. Iko kutove hondo hune kuti muna vacha. Ip, yowe asa asa asa. Anyuma. Wakaura. Wakaura. Wazva unoda iwe. Ha.
kwara ro kwara mphera ho. Ora cha sokana cha. Ati ro cha kavana. Wa kaura vala zip. Lati ndaku guesses. Zip kenzo na munhu. Nakati zimhasha. Ha! Manje nandi tambwine nini? Nadzi madhuve tshishongo. He! Ngwani dini? Benzo na munhu. Wa jaire iwe. Vanhu vese kuregera manje ina ndiko regereri. Jaira zvina basa.
Vanhu vose vapa napa? Vongo sabuku. Vanhu vose vapo? Yee. Right pakanaka. Aije, aije, aije. Ko iro zingavirani riri muhaya chikore? Racha atikobo iro. Ah, ndozve zingadi right. Bvisa zingaviri muhayero. Mona ndikonanzana headmaster. Eh? Mona ndichi munhu akashata muno muraini muno. Aije, tina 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 tina. Aikaje. Mana ava komana? Eh, imi vanhu vangu. Zvira kudzai chinhu 1 pano. Kuna vamwe vanhu vane system yakashata vanoda kuonerekwa handiti vanoti kana pasinge pauya vamwe vanhu ivo ndo vane voda kuonekwa vasingazi kuti vanhu vavo vane vatovingaini ini ndokona kuonekwa ivo ndo voda kudi kuonekwa mupa time ipapo pano kuvadzisa handimunazwa chokwadi ndinoda vanhu vanoti hlo kudzikama toti ava vauya vane zvavanoda kutiudza zvavataura ingadzi mwini mwini vashataura neni mwini mwini yavo handiti indotora mwini mwini ya Doti mwini mwini kwani kwa muri imi. Handiti? Imi moti mwini mwini kurewa rupra yenyu. Kwa njiri mwini mwini. Ndoto sila kunani? Kuna baya mwini mwini ya. Handimu wana kufamba kuleta zini. Kwa chwamba ni? Ni chanera. Handimu wana suona. Kwa tezo wana wanomba toboka toboka ngosumuka sumuka se ho atidi. Handimu wana pawa? Atifunzi. Nukuti waka zo inda chesara tawa toka panu. Ende unochifila. Handimu wana pawa? Handidu wana wanzo chema nini? Handimu wana pawa? Right. Hallo! Hallo! Ndini sabuku Atatova hapo shua Tripasi borani tripasi borani Mazwanu, wanu watova hapo Ndini watova mberi kwa waisheji wakawanda chose mabudile, murukuto wa zaro konyeti Asinofaza Mukango zirapa mukamtiri mchidzira kudaiyo muchatoona pazere vanhu inde tovamberi kwa vanhu izvi kutaura kwandiri kuti ndo tovamberi kwa vanhu izvi uya wona ugotsosira Jesu lama kuno pleta mubagiwei uya Chirega indidane pa list yangu. Kudana chisho.
Kudana chi? Kudana masichaji. Aisha, wakomana ndo sunzwe tisingadi zezo. Muno mura ni mani kwa mnu? Ndo mani mura ni mnu? Sokutu mura ni mani. Wakudato ndi kwenye wa manji. Muno mura ni ndo mangu. Wanu wosea. Unu una ndo mangu. Iyewe, wakambila hapa, wakatika hivuru. Uri wangu, waziwa. Uri pasi pangu. Saka. Ando zati la nyondira farasi. Aiwa, tingawa pedza nguwa yakareba. Handi tika. Ngatsa ipedza nguwa nokuzati munomura indomani. Tingana pa list yenyu, indenge nichitika pa list yangu. Naika. Eh. Asina kushata. Eh. Kupeni ongeenda kupi. Eh. Tuone. Kuinja. Preparation notia. Dambisi gorino chia biparisho. Noto chia chia guru chuda. Dosa kanda tre gai kandi dani inindi ne list. Maglazo kuvere nge sabi. Hasa bugumza titra mafani. Aye. Dambisi gorino chia mene. Aye. Dambisi ninda kati zausi ku. Saka kana. Kuna benga maglazo kanda ya wamutu kwa mungavere nga nao. Ano to shanda yo. Zokwadi. Ano shanda. Okay, fine. Eh, kudangangu nile tao nasi. Kati ngovere nga ndire gai nindi. Angira sisa nasi cheti pana wanu. Oti zuna zidu kuona wanu. Eh. Chimuhwe. Chimuhwe, ndandai wona. Love more. Eh, ndandai wona. Ndandai wona. Okay. Eh, chimuhwe, oripele. Eh, eh. Ah. Ewe, mai chimuhwe. Ah, ewe. Eh, mbo mirai. Mamka se, yungu mbakwenye. Eh, right, mirai. Eh, bakoma nandasina kutuwa uroku. Mukaona ndinoti aekera kudibira kuva korinde kuva kuruboshwe kwangu kurati munoti munoita chii handitika ga handitika eh vananda wadivi mukaona ndadaiwo moita zokuziva mo handitika eh saka chimuti onoita kuruboshwe eh mupezunzake kuwa zenyu indai po enda mnopo wako enda mnopo wa eh enda mnopo wa zenyu eh right eh gogodera indandaiwona gogodera eh gogodera ah Ewo koko de. Ewo. Ha. Kombe vadziri kubatika here mazvano. Zvokwadi. Unozva ndakaonika ane midzonga kudai yekera. Hazvizo. Harati, hai no problem. Zvokwadi story. Hai, tiri kuda kumanya manya. Hai chokwadi. Eh, saka tichavonana pane dzimwe nyara. Hai chokwadi. Harati, vakomana. Eh, chokuziva koko de asinzi zvake. Zvakanaka eh. Mupe zvinhu zvake itwe. Hazviri kufamba. Zviri kufamba eh. Chidembo. Nice. Ah. Yeah, chidembo. Yeah. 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 Wakati 2 weeks ne half asatashika kumba kwake aburuka bus akarura makumba kwangu asatashika kuno una mukadzi wake nemhuri yake nezvinhu zvake zvese grocery yake rose mari dzake kumba kwangini kwa sabhuku ndikamurya ndikamugocha ndikamusuta ndikamupfeka mahovhorosi ndine dambi kudai ramahovhorosi ake wakasenda kumba ndamupedza kwake uyu ende nanhasi kandona pa township unotendera kuti yasamwa injimwene zvakare zvimwe zvisingazika mwana vanhu zvakare izvo zvinde zvamuri zvakanaka rega ndikuudze manakiro womurumo chirakandi wanga ndiyo mukadzi wake ndichitaura nomukadzi wake unogona ndipa time kuti gereketa mpenzi ari kuzve kwahwayo chidembe haukanaka murume rati mupezi zvake vakomana ah safara wena pota ah bompezo sempezo sempe hai wampe ah ya ndo vanhu kwa Nyama. Oh, vinyama. Vinyama, eh. Zunga munyora vinyama, mwita zokuti mati vanyama. Eh, nai. Eh, moro mwana. Kondo chizwe. Watu mwana niyo? Mababa. Kwe babako wa ndepi? Ndepi. Kumisangano wekotoi. Isi dakuta soko gwira na mabako. Manja atitambio, visa matu kwa? Visa mwando yo! Uno kosemerani flabagasted uno tumavana kureserera kuno mudzoda zvokuti handiti zvakaderei chairman vanonga vasadherera vanhu murai handi muri pavo handidi izvozvo ndatopedza nemakomana avinyama uku ndatopedza
Right. Melania. Melania. I visit, visit. Ndiyo yukutangai. Yoku furisi. Oh. Visit, visit. Eh, varazipi, varazipi. Ndiyo angu. Right. Po, isai pasaiti wakumana. Ah, varazipi. Ndiyo ni varazipi wacho. So shy. Yes, so shy. Hey! Ipapo ndoda kukudzai. Mune muri kuita zvinhu zvakashata. Munhu kana ane disabilities azvireo kuti munhu abetsere ane mazviwa. Iroro shoko ramatoshandisa hari totendere. Alright, vanobetsera asi panhasi havabetseri nokuti zvinhu zvavo hazipo pano shamana. Ingana yoko. Sapera hakuna, hakuna zvinhu. Hakuna ndo ndareva. Inda inai kwai. Obatini. Ndinda tonga muno. Muno ndo mangu muno. Amina onyoreza imi zita renjare munonzani.
Nonzi pechuni yacho muti. Tarisa pechuni yacho. Hapana zvakare. Hapana. Iwe vhara zipi. Ndipe ndizvitarisire sitarangu ipapo. Ah, kutarisa pai? Imo mumbu. Mai munofarisa mi. Kutarisa mabhuku iwo magwarawo. Mafaira. Ndipe ndizvitarisire ndoga. Imi. Chinosisa chi? Regai ndikudzei mai. Mape. Mape. Ah, kuapa chi? Mapepa awo akapinda mungombi utawo. Nomba aiswa mu internet. Nomba aguguliwa, nomba aguguliwa, nomba aguguliwa, nomba azumiwa, ani munoona? Saka magetso gawo kuti akondinaita. Kamune nharo batai. Ah! Mukadzi nezvibindu. Aiwa, ai, kana zvitare ndaitwa ndokumbirawo indiri kumanya manya mai. Ai. Zvokwadi mogona kuzoita news chemumberi. Ndipanze kuindawo mberi ne. Tichazokuonai. Oh! Kana uri sewe, kana uri sewe. Iwe chairman. Unyarara kuti zi. Urikuzviwa? Ndati unyarare. Handikana kutombokuhwa uchitaura iwe. Iwe vharazi. Unofungwa chani? Itiva, itiva vharazi. Va vharazi pi kunani? Iwe. Mashurangu. Unofungwa chani zvizivi zvaunondinyimira mabagwe. Kana pane vane vaita ma problems mogona kuzodi kuzouya
Iko zvino mogona kuchinda zvenyu. Tipedze kuita repa apo teni. Tatenda zvikuru. Ah, tatenda zvikuru chaizvo. Zvinenge tei. Ndine ami yamapere. Unozwa? Ndine chitsinga. In fact ndine zvitsinga. Ko vuya mbobobo. Chimwe chikakukona kuchitsinga uko, ndinokurova nombobobo. Waziwa? Usata zvokutamba neni iwe. Unopawo? Uri mwana mudoko mhani serekiwe. Kumudara zvatoshata. Ndakaona uri kuvhute gwako iwe. Unoziwa? Aita. Ah, wena no problem ndara chitora mabago acho. Ash, chitora. Sa haundira mwira. Manje kurama kunoroyesa futi. Unazviwa? Saka ndozoro tonge pini ndogirepi aita muno pangwa kuziva kuti mbudzi inofuria pa yakasungirirwa ebona kuti tingongoro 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 chimwe pkemwen pkemwen what is pkemwen pa pe a pamusoro wedu a Zvokwadi ndinourombo hama dzangu kuti ndazononoka kusvika. Ndaita dambudziko oro kuti mota yangu yanda pandasvika pagona paya uko kwa Coastal. Pangogarwa apa vakomana vangu pinza madhongi muroad. Saka ndatorova dhongi racho asi harina zvaro kunyanya kuvara ra rinenge rangoshodoka gumu. Saka mungondiregererawo hama dzangu.
Saka inikuya kwandaita pano ndofunga mose munondiziva ndimwana womuno shari here ungati tikaita zvokuzivana naye vakoma chokuziva mpano sikambizivi shari uyu mwana wanhemi ya hayo saka ini ndau yavo nenyaya yangu hama dzangu hazvibetseri kuti imbomira uri kurati wendi wadana musangano une here Urukurati ndiwa takamira pano pachikorani. Ndindakatara na headmaster kuti vagone kundikokorodzera vanhu. Vazinyoro Okay, manje wakaita mistake ipapo. Wakaita mistake huru skuru. Munorevera pakuti pano pachibhorani ndope tinotira musangano wedu weraini pano. Ndozvatakatara. Ende musangano unoitwa muno indindo fanga kuti akanda muziva. Waifanga kuda ukaya kwandi. Izvi zvenzo munoita nema headmaster zvinokwadzisa izvi. Ai, atiri kuposha. Ipapo wakaposha mwanangu bvuma. Alright, ndakaposha baba, ndatenda zvikuru. Right, kukereketa apo. Right, veduwe, nyaya yangu yandinayo ndeye kudaiwo. Ini, handina bato randakamirira. Ndiri independent. Saka ndoda kuti ndimire vose independent candidate. Saka ndiri kutsvagawo kuti imise vanhu vanondiziva, mugone kundipinzawo pachigare. Asi kana ndichinge ndapinda, imi ndimi party yangu. Handi munopawa? Nae mwanangu, kana atanyatsa kuhwa zvakanaka, matauri ati handi mama wavo. Kwai ndirichi? Independent candidate. Kureva kuti handina party. Right. Imi vanhu ndimi chii? Ipapo ndopane nyaya ipapo. Kana kuti uri dependent candidate kureva kuti hauna mapurisa, hauna mashoja, hauna magadhi jere, hauna chero masecurity chaiwo. Hauna bumbiro romutemo. Saka iwe shari kurati wanongo wapasina zvapo. Ati unobara? Aiwa, baba. Unozokwanisa kumirira vanhu havasei vari munharaunda muno kuti zvigofamba. Ndionazvo kuti baba munenge matiposhe zvandiri kutaura, handimazviwa. Independent candidate zvinoreva kuti ini ndiye ndakamirira vanhu. Constitution yangu inoitwa build nevanhu. Handi muri kupaona baba? Hapana kujeka shari. And after all nyaya wataura iyi yekuti unoda kuti kupinze pachigaro. Kurati wauda kudyaka iwe. Munokana nazvo ndaye kutopinda pachigaro unodya. Kudya chii? Kudya chaiko. Kudyarifa chaiko. Zvino isu usati wadyarifa. Isu tinoda kuti munhu unouya kwatiri isu. Tokukama. Kaisi tokukama tichatanga. Tinokumwa. Hamunzwi zvose apo. Tokusuta. Mururuko. Ishoko. Tokugocha. Deni tozokupfeka. Hai, inotozokupinza manje. Ipapo ndopa ndoimunyaya ndaenda kuti tihwisisane hama dzangu zvokundipfeka hapana chakashata nenyaya yekuti matisheti amunenge muchipfekawo anenge achitadzwa kuti ndiniwo mwana wenyu ndiahavhurosi futi asi panyaya dzokudya apa ndopa ndiri kuona sokuti hatihwisisane noti indika kutengerai masikadhi mukamwa baba nhasi Mangwana ndapinda pachigaro ndendodawo kudzosawo mari yangu yandakatenga nayo masikati. Ndochokwadi ichocho. Chokwadi. Saka zviri nane kuti titarise munhu kuti iye wakananga zvipi development here kana kuti uri kungotibata kumeso. Nondo zvamozoti munhu waenda waendera tu. Iyaya kuti me makamuryaka. Makamugocha makamumwa zvamamutaura zviya. Saka ini hama dzangu ini chandinongoda ndechekuti tigone kufamba tose mudevelopment. Hanimona chibhorani icho. Tigone chibhorani chatova. Yatova city yomunhu kuti agare. How long chibhorani chakadere? Chakafa. Saka ungazozvigona saka independent candidate. Manje ndo development dzati tichida kutarisa. Chinorwadza rini? Aiwa, handitapa tiri kutaurira handisati ndati ndiri kumutsa chibhorani. Asi ndinogadzira zvinhu zviri mupipeline. Alright, ndofunga ndanyaya kutaurisa. Ini handigoni zvokungopreacha nokuti ina handisi mufundisi. Saka pakutaurirana tinosheya information pano umwe vero nenyaya yake weanayo baba taurai indinonzi gwedzi machongwe ndomubvunzo mumwe chete wokuda bvunzai ndoni sabhuku yati hatina mbukumwai ndizvo zvangu izvozvo nekukugochai mukangondipa henyu magamurushi awa okudaiwo ndichinda hangu kwatwedhe kunoredza hau neovhororo yacho orit baba ndienda paimi magambuti ko mwana wenyu wapfeka nemagambuti ko mai vake ko vamwe vanhu vose vomuraiaiwa veduweka ngatiite zvinhu zvedevelopment kwete zvinhu zvokubatana kumesa nokuti imi ndakubatai kumesa ndida kupai magambuti ko vamwe vose vanopfeka magambuti iwa aiwa inina hazvizvo ini zvandiri kuita panama ndiri kuita zvedevelopment
vanhu vanondivhotera on merit yokuti ndinokwanisa here kuita development chete handi muri kuona pane vamwe here merit pane vamwe here vane vane kurumidzai mukoma nokuti nguva vanhu vanoda kumanyira vanhu vanenge vane mabasa avo avanenge vachiita isu semayouthivo tiri vanhu vanogona zveati asi muno matinogara hatina vanhu vanokwanisa kuona kuti zvinoita sei kana kuzvitenga saka tachitokumbirawo imi kuti mungakwanisirawo here kuti tiwanewo kutengwa kwezvinhu zvedu ha unoveza aiwa uyero ndi makaveza izvi tisi tinoita toveza chero chivi zvacho chinongofamba chero svosve ungazoveza svosve here mufana wa uyero haunoita unoita hasho sava unogona mwana une chipo unoshanda orit zvisinei mukoma ka izvizvi togona kuzoona ndapedza musangano handiti ka because itori department we yakatosiyana saka mugona kuzondiona ka tapedza musangano pano ndisati ndainda but ndozvatokurudzira youth yedu must be occupied kwete kuti vanhu vangokwera vachiita zvokusitamba nje nokungomwa doro otherwise nokupedzisira votorovana nevanhu aichokwadi zvakanaka dred babaka ndokumbira zvana baba mumbomira kuita so munovhiringidza handiti ini ndakuya kwandaita ndotova nepolice clearance yokutiitigagagamwanaunoutihandinazvaanditemini muri kukanganisa baba vamwe vanu ndo vari kukanganisa musangano pano ndaita chitemo mwanangu ya mira ipapo mirai ipapo mirai ipapo vanogomirire izvi ngavamire ipapo kochii ndati ngavamire ipapo chichemo chavo ndatochiziva garai zvenyu pasi ndochigereketaini chigarai pasi ndatochiziva chichemo chenyuaaaaaa munhu atauriatiri kupa nanamukana kuti mumwe nomumwe munhu vakomana mukaita basa rokuti vakadzi vamire pamberi une bhurugwa here mukadzi uyu bhurugwa rekubhurugwa une bhurugwa rakada serire ndozvinorevamunoti trausi semunhu ukazigara pasi sevarume chigerekete babaka inini musangano wangu handini ndadana musangano ndokumbirawo kuti murege nditewo zvandadanirawo vanhu ichokwadi mwanangu maita basa baba taurai zvenyu mai mwanangu ini tine dambudzi kwete kuti ini ndogara ndofunga takawanda muno asi vazhinji vanongotya kuti vazvireve dambudziko ratinaro nderi rit ndagara ndazoona pano nyaya ndaona pano shari wavuya kuzopesanisa vanhu mukati meraini rinei wavuya kuzokwisanisa vanhu mukati meraini rino zvino ini handigwisanisi munepwere zvakaita sedzidzidzi chikuru chandaona ndechokuti shari unoda mayava ivava mayava vanoda shari zvino changoshota apa moda chiremera changu ini kundikujoinize kuti mudanane zvino ini handichadi nechiremera changu handiti chipfimbana zviri pachena indarova pasi ndaindaini nyenganai ndezvomurikuda zidzesha izvi idzesha romurikuda pana pai chinyenganai idzesha i siyana nazvo mwanangu vakomanandanyengawo mukadzi womunhu paiwa mwanangu iwe chitendau ndo maitiro ake munhu uyu isato muaurai zvakanaka maitaura henyu nyaya yenyu dambudziko redu nderiri ndo ravatotanga kutoonai varazipu muno watitambudza atotozviwa varazipi unoti kana ukaita chirikadzi akauya kumba kwako kana kuti akakuteverera akakupfimba ukamuramba chete hauchina chauchawana muno muchirevera pane zvekuwana zvedevelopment kana pakanzi panouyawo mabagwe pane zvinhu zvezvingouyawo kuti zvitibetsere isu hauchazviwani kana zvichingouya nezita rake chete sezvezvi apa ndakanyimwa mabagwe embeu chaivo nokuda kwake ndikanyimwa zvemabagwe yandakaganigwei kwai wakandirambirei chekuti akati mwanangu zvakaitika handiti muri kuvazvati nyika yedu yezimbabwe its party yakaita ratification yegender process yegender protocol kureva kuti nyika yedu iri mukati mekuti madzimai anofanirwa kukurudzirwa marights emadzimai anofanirwa kuonekwa handiti ka zviri kuti zvamuri kundiudza zviri kuitwa nasabhuku wenyu izvo hazvitotendegwi zvinotosungisa mwanangu kana zvakadaro tingafara zveiwe nokuti ivharazipi uchekutanga wakatondivinga kugwizi ndakashama here mwanangu kundivinga ndakashama kukaraka munhu angonyuka mugwizi muzere ndakagwadziwa zvinondigwadza mwanangu zvinondigwadza izvozvozvisinei maika nyaya yenyu ndainzwa
Ini ndi neuzama organizations akawanda anoita zvemadzimai anoshanda ne anoita zvegender. Handiti ii inonzi GBV, gender based violence. Saka zvamuchaita mikana tapedza musangano pano moya pamotokara. Ndokupai makondacts kuti munokondacta ani modimo mofamba nenyaya yenyu sei. Handiti mazvo. Ah, zvingandibetsera mwanangu. Kunotova nemutemo kuti unogona kutopuwa mutemo kuti asambofa kana akataura nemi. Ndingafara chaizvo. Ai, no wanti neta munhu. Aiwa zvakanaka. Ah, nokuti patango kuona tadzwa kuti ndiye mwana wedu womunozvo uyu. Shari watakakura naye, mwana akakurira pamawira pedapa. Ah, ndizvo. Wedi katarisa otsika dzasekuru vako, asekuru vako munhu. Munhu atogara naye muno zvakanaka. Zvokwadi zvakanaka mwanangu. Wandibetsere iwe. Saka hama dzangu ina hapana zvichinji zvanjatara sezvamangu amai vachitaura. Imi ndimunogona kundiona sure kwangu. Ndimunoona mberi kwangu, ndimunoona zvipakati pangu kuti ndakamira sei. Ndiri munhu wamunoziva here, wamusingazivi here kana kuti moda kuti mundise papi ndimunoziva. Saka ini ndatenda zvikuru. Hautirega musanzwa kana takupinza. Aiwa babaka. Ndatenda. Ndingataura akawanda. Ndatenda zvikuru. Ndambotaurawo zvangu ndikati ini hangu zvokupa vanhu chikafu ina handikwanisi asi sekuru vati vane mbudzi mbiri dzavauraya pambapo saka tingobvawo pano vanhu mugona kunogarawo miri vatatu vatatu muchitodii muchitozvibetsera ndinofiya vatovhiya pane vakomana vatovhiya saka ndatenda zvikuru vaya vandati mondiona pamota achiuya zvenyu Damn it! Stupid! My Johnny! Scandinavia! My Johnny! Flabbergasted! Damn it! My Johnny! Pray, I'm not going to do that. I'm going to go to the house. Mukauye makatsamwa usiku huno mun ndatova kuzai ndakatsamwa ndiani he imemsata kuma msata kunyima yiramberi imi unoziwa ndagara ndakona mitire wenyu manje ini handitambwi iyoyo manje handi munoziwa chi alright ini shoko richisika kwandiri harina kunzvenga kudai harina kuvanda harina kudi rakangovya situreti kwandiri nobva ndagamuchira shoko racho nobva ndaisa muhana mangu nobva ndatodhila nei neshoko racho shatapi we I'm going to go to the house. Kuti mushama wangu mite zvidoma handidi handidi saka ndakatotengesa musha wenyu wose plot rose ndakatotengesa right ndati direni kubva kune ramafundero motsiro dendere wagara masango mbiribiza kusika kune ramafundero rikokoko zvose nemabagwa rikoko nezviyezvo ndakatotengesa kumwana kwadhi hori mushoja uya handimbona muzova une moto yake ndakatokwidzwa moto amiani kana akigwana yestereka akatenga doro rikamwa ndobva ndatomutengesera chi munda yenyu ndakakuhwirai urombo nokuti problemu yenyu igona mapavakisa zimba renyu musakarambondiudza kuvakisa mazidzimba akaita sawawo kuita sokuti pano ndobvawa pasabhuku pano handi mauziwa kusoresa ini munharaunda muno kuti ii ndinogara mukatumba mumaraunds angiwaya imi tibuda muzimba rakaita seriri hamunoziwa
imusirikadzi imhosva yangu here iyoyo imhosva yangu saka imhosva yani manje kubva nhatso pamuchana saka ukuona kuti imhosva yei nokuti pana hamuchagari musi wechishanu mwana wadhihori uri kutovuya pano one time ndatopedza ndapedza uri kutamba nditi kavhara zipi chinotamba makumbu muroma hautambi ende aina handitambi choprofa angu azva nditi kuti usabhuku bwangi inikaini ndebwe kuzvagwanavo handimoziva ndakazvagwaini ndichingova sabhuku baba vangu vaiva sabhuku baba baba vangu vaiva sabhuku baba baba vangu nababa babavo vaivawo kuti sabhuku saka ndabva kufanani nabwo muno ndomangu muno chandareva ndareva vhara zipi kana ukada kundihwa unonyatso kundihwa chaizvo uri kuzviwa inharokaidzi unoziva here kuti ndakanga ndisipo vhiki yose iyi ndati idzinharo kurova moda usabhuku kaimi moda usabhuku ha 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 munoda usabhuku imi ratikabuda usabhuku dzora pewo tora chitora usabhuku ndaita zvechijoki joki muno ndiwe chihure chako ndochinonyanya muno ndosindaka kubhanira muno ndosomva kwabvira muno kuti handiri vanhu vanodzidzisa zvinhu zvisina culture ya vhara zipi uchiri kuzvitutu isanga tava kuzvide unozvandoro here unozvandoro here ini ndinoroya zvokuti kana munhu ukadaita zvokutamba neni ndine mheni yemhake right ndine zvisinga ndinazvo right ndinomubobobo futi chimwe chikakukuta chimwe hachikukuti chimwe chikakuda ndikakukona nemheni ndokupinda nomubobobo futi ndotakutaurirai jesi namakono opina ndamba vhio o vari pasi ndapfira pasi ini tu ndikanharo nei vhara zipi unogona kuzomamirira here mashoko ako awatanga ndatomamiriri handimiriri ruviri kana rutatu akabva o ndanga ndichatouya kumba kwako heri isamanisiri ndakatobva kumapurisa masvingo samanisirei samanisirei ndasina kabva kumapurisa samanisi rako iri samanisi ndandisatouya kumba kwako zvino zvawandivinga kudai wandigonera chaizvo andigonera iwe polisi polisi nhambiya ko izvoita kuti ndizvi ndikudiwa namapurisa zvaita sei zvimwe zvaita sei zvaita sei ka ndozvandoda kuti kufunza kuti ko zvaita sei nhai vhara zipi mbuya chezviri kuitika pano uri kuya uchidi nyangadza ikona vadzukuru vangu vatotiza pano kuda kwako vatotiza pano dzoka pano zvako mudzukuru wangu ndozvandisingadi zvo zvokona vana vangu vatokuda pano nokuda kwako zvamapurisa zvakutangira papi zvinaimbiya zvinoita zvamapurisa izvi ndozvaunga uchida vhara zipi handiwanga chinoda kundidzinga chidi dzinga ini kumapurisa ndakaenda wanotaura kuti iwewandiimi maigomhanya kumapurisa takateka kuti imboita zvemapurisa here muno murai ndisata taka kuti tambobwereketera nanga kuti taure taurira nanga kuti adi vhara zipi iwe wakandivinga gwizii ndisina kupfeka ndikakuregera eya ukandinyima mabagwe andakashandira ini unenge ti ndikuregerezve mbuya mbuya zvimwe nekunge wandinyenga iwe ndikaa kuti handikudi araingova jeka nhaimbuya imunoziva kuti baba vangu nababa venyimi vavanhu vaiwirana kubva kudhara ukama hwera kuzwa kutambana ndaitamba neni ishuwa zvokwadi mbuya andiregerere mbuya zvamapurisa angazvikone mbuya ishuwa zvokwadi ndotamba aya mbuya sva musadiri ishuwa zvokwadi mapurisa munoziva kuti upenyu hwangu usandisandambaiswa kechemu mumaoko angu zvokwadi zvine basa rinei izvozvo saka ndotangwa veizvozvo here ishuwa zvokwadi vanhu vangu tasamuone nhamo ini nayo vanhu vangu vari pamba pamuno gumi nevaviri vose ndovapeikoini eyairi inowanga sima kuti vazukuru vangu avandovapei musandigwadzisa mbuya zvokwadi zvamapurisahandisini ndakazvidaini kuti vana vangu vawise vana pamba azvivahandisini ndakazvida iwe uda kuya uchindisveka vhara zipika iwe enda kumatoenda kumapurisa tonopedzerana ikoko chibva pano vhara zipi wakuti ndinyangadza getawe ibvaandi vazukuru ibvaibvamatoshinga herenokupekidzira ambwaeaibva pano ibva handiatoshinga here shuvaaakuakizirayoaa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 a
Ai, vamos, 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 vam